zvakanaka. Nhasi mangwana ano tese takamira ndoda kupa nguva yekushumira kune hama yakambotichengeta ndiri mwana mudiki tikati aiva mudzidzisi wangu kubva form 3, form 4, form 5, form 6 vakazonoita mudzidzi veshoko izvozvi vave mufundisi chechi yedu iyoyi kwakuruda vakatidzidzisa kunyengetera tichiri vakomana vadiki. I'm proud to have him in the house. And I think he also proud to see us growing. Vakatidzidzisa kunyengetera mufundisi Muchoko. Havana kuuya naamai but vari pakati pedu. Ndoda kuvapa mukana wekushare vhangeri kwatiri. He has shared to me several times. And today ngatibatanidzei maoko tichivatenda vachiuya kuzotora nguva yavo. Ndakamirira umaite mushumiri tichiuya kuzotora nguva yavo tivafarire vamwe vaMwari naMwari vavo muzita raJesu. Ndo vasharukwa vechechi. Isu tichiri vadiki ava ndo madhara vatinoda kumboti handi kana chipostori chotaurwa nevakuru vakare isu tigoteerera. Baba, tinokutenderai nekuva pakati pedu nemukana wamatipa kuti tinzwe kubva kwamuri. Takamirira kunzwa kubva kuna Mwari wenyu muzita raJesu. Amen. Regai kure mukana uno kungotendawo mufundisi Jiriji namai kunditenderawo kuti ndimire pano zuva ranhasi pamwe chete kudarirawo rose vakugumirana kuti tikwanise kushumirawo kwamuri mangwanani ezuva ranhasi. Ini ndakamboshanyawo kunobva ndangowaudzwa kuti aiwa ndiri kuno ndiri kushanya kuono hama dzangu dziri kuno, saka ivo wandikira ndizoshumira. Saka ndodangokutendai nemukana wakadai, handitori for granted. Muzita raJesu, amen. Handichana zvakawanda zvandingataura pamusoro peukama hwedu namufundisi Jiriji. Watotaura inofara chaizvo. Ukaona kana uri mubereki ukaona vana vako vachiita zvakanaka unotofara. Nose mudzidzisi taidzidzisana ndasingazivi kuti vachasvika palevel yawasvika both spiritually and materially. Mwari wakudzwe. Muzita raJesu, amen. Regai tipinde mushoko raMwari. Pane shoko rangoramba richiuyawo mupfungwa dzangu. Ndamboedza kuita brush aside asi raramba richiuya, saka ndora ndichashumira. Ndichakumbira anotiverengera ativerengere waRoma chapter 8 verses 31 to 34. WaRoma chapter 8 verses 31 to 34. Ndabobvunza mufundisi wakati pana anoverenga, saka ndikukumbira vanotiverengera. Tichaverenga kuna Romans chapter 8 verse 31. Zvino tichatiko pazvinhu izvi? Kana Mwari ari kurutivi rwedu, ndiani angatirwisa? Iye asina kuramba nomwanakomana wake, asi akamupa chose nokuda kwedu tose, angarega seiko kutipawo zvose pamwe chete naye? Ndianiko achapa mhosva avo vakasarudzwa naMwari? Mwari ndiye unoshayira mhosva. Mazita ipa muzita raJesu, amen. Yazongokata kuti isarebese zvayo but inosvika panoperera chapter iyo iyi. Nyaya yacho vazhinji tinoiziva. Ini kana ndichishumira kazhinji ndinoda kupa background yemascriptures. Kazhinji pamwe tinongodzora scripture tadzura tongotaura zvedu tisina kunyatsokuzwa context yacho kuti yakamira sei. Muzita raJesu, haleluya, haleluya. Ndatora scripture iyi iri kubva kuna vaRoma. Paulo achinyorera vaRoma tsamba. Paulo mutsamba yakanyorera vaRoma iyi haisi rimwe machechi yakaestablishwa newamwe but akainyorera tsamba. Paakainyora tsamba anga achitsanangura nyaya yahombe yaakataura ndejustification by faith, kuti hatiponeswi nekuteera murayiro. Nekuti panguva iyi waJudha, kune vamwe vaJudha vakanga varida kurambira patsika
yekuteera murayiro kunyange Jesu akanga auya. Muzita raJesu, amen. Muzita raJesu, amen. But anotsanangura muna bhuku revaRoma kuti tinoponeswa nenyasha, hatiponeswi nekugona kwedu. Muzita raJesu, amen. Hallelujah. Anoitaura zvakare kuna Efeso chapter 2 verse 1 to 10. Anoitaura nyaya iyoyo kuti makaponeswa nenyasha, kwete nekugona kwenyu, kwete nekuziva kwenyu, asi nenyasha. Muzita raJesu, amen. Okay, ndava ndatanga nekupinda mukati. Regai ndingotaura kapinga tifambe nako. Kungoti keep God on your side. Ngatimbodaro. Keep God on your side. Ngatimbochengetedza Mwari Kurutivi rwenyu. Nekuti pataverengesa kana Mwari kurutivi rwedu, ndiani angatirwisa? Panzikana rechirungu roti if God is for us, who can fight against us? Muzita raJesu, amen. Tikutaura nyaya yandataura. Paulo ari kutaura nezvekuponeswa nenyasha. Ukazoitarisa achitaura zvenyasha, pane pamwe paanoti torambira muzvivi here kana kuti nyasha dziwande. Anobhati haisha. Muzita raJesu, amen. Haleluya. Haleluya. Nekuti wamwe vanga vakuti kana tichiponeswa nenyasha zvaungoreva kuti tinongoita zvatada nekuti tinoponeswa nenyasha. Iyewo tsanangura kuti kwete, hatiiti zvatada. Chapter 6 ukazoiverenga inoti aiwa kana makafa pamwe chete naKristu, mukamuka pamwe chete naye maakuupenyu hutsva. Saka hazvichagoni kuti ari muna Kristu ararama umwe upenyu husiri hwaKristu. Muzita raJesu, amen. Ndiri kuda kumuva shoma ndichienda panyaya yangu. Muzita raJesu, haleluya. Then chapter 7 pane paanotaura kubva verse 15 kusvika 25 ndeyekupedzisira pachapter iyoyo. Pane paanotaura kuti zvandinoda kuti ndiite hazvisiri izvo zvandinoita. Ndinoziva zvakanaka zvandinofanirwa kuti ndiite, but hazvisiri izvo zvandinoita. Pane murayiro wokushanda mandiri, murayiro wenyama, asi ini ndiri mumweya. Zvandinoda kuti ndiite hazvisiri izvo zvandinoita. Muzita raJesu, amen. Haleluya. Pachinopedzisa chapter 7 verse 24, anotozvinema kuti oh wretched man that I am, who can deliver me? Muzita raJesu, amen. Kumurayiro wenyama, ndiani angandiponesa kumurayiro wenyama? Verse 25 yacho obva ataura kuti I thank God through Jesus Christ. Muzita raJesu, haleluya. Mwari vatiitire zvakanaka. Ari kuzvidemba but anopedzisira achitenda Mwari kuti kumurayiro wenyama ndinogona kubviswa chete naJesu Kristu. Muzita raJesu, amen. Now ndakupinda muchapter yandakota ndichipinda kuti ndizosvika pavhesi yandaverengesa. Akupinda muchapter 8 pavhesi 1 anobva ataura achiti there is therefore no condemnation to those who are in Christ Jesus. Kumashure kuya akataipa uko anga achizvipa mhosva achiti murayiro wemweya ndinouziva, zvakanaka zvinofanirwa kuita ndinoziziva, asi pane murayiro wenyama uri mandiri unoita kuti ndiite zvandisingadi kuti ndiite, ndo zvandinoonekwa ndichiita. Muzita raJesu, amen. Ndinogara nditaura ndichiti nomboziva here kuti zvirinyore kuita zviri wrong pane kuita zvinhu zviri right. Muzita raJesu, amen. It's very easy kutuka, it's very easy. Vanhu kufarira mumwe munhu so zvinogona kutoreva. Muzita raJesu, amen. Muzita raJesu, amen. Saka ataura izvi ndopaari kutsanangura munhu kuti kana taamuna Kristu hapachisina kupuwa mhosva, hapachisina kupomerwa mhosva. Nekushoko raMwari rinotaura kuti Satani mupomeri wemhosva. Tikaenda kuna Revelation chapter 12
muzita rajesu amen. But kana taamuna Kristu hapachisina kupuwa mhosva nekuti taamuna Kristu, mhaka dzedu dzakaripwa kare naJesu. Tese kana takumira pamberi paMwari, Mwari ari kutiona tiri wakarurama, Mwari ari kutiona tiri justified, nekuti ari kutaura nenyaya justification by faith. Muzita raJesu amen. Muzita raJesu amen. And there is no condemnation. Hapana kupuwa mhosva kune vari muna Kristu Jesu, wasingafambi nemutoo wenyama asi vanofamba nemutoo wemweya. Muzita raJesu haleluya. Haleluya. Mwari watibatsira, Mwari watiitire zvakanaka. Anotsanangura mupenyu wemunhu anofamba ari mumweya, anotungamirirwa namweya mutsvene, anotsanangura zvisatasvika pavhesi yataverengesa, anozvitsanangura zvese. Tiri kuda kuti ngokanda zvanodeni panyaya yangu. Muzita raJesu haleluya. Haleluya. But now taapavhesi yataverengesa, pavhesi 31, akuti kana munhu, kana Mwari ari kurutivi rwedu, ndiani angatirwisa? Ndiani angatipomera mhosva? It's God who justifies. Muzita raJesu amen. Muzita raJesu amen. Ndopanatora mushoro mutoro chokuti keep God on your side. Pari kunzi kana Mwari ari kurutivi rwedu, kana Mwari ari kusaidi redu, hapana angatirwisa akakunda, hapana hondo dzikatisibukira dzikatikunda, nekuti Mwari anenge ari kurutivi rwedu. Muzita raJesu amen. Muzita raJesu amen. Pari kunzi if is a conditional statement. Pane condition kuti Mwari kana ari kurutivi rwedu, zoreva kuti kana Mwari asiri kurutivi rwedu tichasangana nehondo, asi hondo dzacho dzichatikunda. But pari kunzi if he is for us, who can be against us? Muzita raJesu amen. Ndiani angatirwisa? Chii chikarwisana neupenyu hwedu chikakunda? Ndedzinohondo dzikasimuka dzikakunda kana Mwari ari kurutivi rwedu. Muzita raJesu amen. Saka nyaya ita kuti mumwe munhu akanditeerera masikati ano, unofanirwa kugara Mwari ari kurutivi rwako. Muzita raJesu amen. Tikagara Mwari ari kurutivi rwedu, tikagara tiine fellowship naMwari, tikagara tiine ukama hwakanaka naMwari, hondo dzinosimuka tichiziva, hondo dzinosimuka tisingazivi, asi dzese tinodzikunda. Muzita raJesu amen. Muzita raJesu amen. Saka ngatidini keep God on your side. Ngatiite zvinhu zvinoita kuti Mwari arambe ari kurutivi rwedu, Mwari arambe ari pasaidi nesu. Ngatirambe tichibhiliva maari, justification by faith yataurwa naPaul, tichitenda kuna iye Kristu akaroverwa, watiri kupemberera mumwaka uno kuti akauya kuzotifira pamuchinjikwa. Zvaakuda vanotenda maari, vanovimba naye. Muzita raJesu amen. Muzita raJesu amen. Pari kuda munhu anoziva kuti Kristu chii chaakaita pamuchinjikwa, ovimba naye, otenda maari, ofamba naye zuva nezuva. Muzita raJesu amen. Muzita raJesu amen. Pari kuti if he is for us, who can be against us? Daitaverekeza pa 35. Pani papatanwa, who can separate us from the love of God in Christ Jesus? Muzita raJesu amen. Paulo bati hapana chingatiseparata nerudo rwaMwari muna Kristu Jesu. Muzita raJesu amen. Akataura zvinhu zvakawanda. Kushayiwa here, ihondo here dzikasimuka, ndezvakakwirira here kana zvakaderera. But ari kuti pazvinhu zvose, we are more than conquerors. We are not just conquerors, but we are more than conquerors. But we are
Murudwa pane nyaya yacho. Haleluya. Haleluya. We are conquerors. Kana Kristu ari kurutivi rwedu, kana Kristu achifamba nesu, kana Kristu ari muupenyu hwedu. Muzita raJesu. Amen. Saka we need to keep Christ on our side every time. Tinofanirwa kugara tiina Kristu parutivi rwedu nguva dzose, kuti kana hondo dzaakusimuka, kana zvinorema zvaakusimuka, Kristu anotirwira. Muzita raJesu. Amen. Jesu akatora mawitnesses edu. Muzita raJesu. Amen. Akaita ake ari pakuchinjikwa, zvoreva kuti isusu hatisisiri wekukundikana, zvoreva kuti isusu hatisi wekudzokera kumashure, asi tiri wekuenda mberi nekuti tina Jesu akakunda. Muzita raJesu. Amen. Iye tiri kutiita iyi Passover. Muzita raJesu. Amen. Inotaura zvinhu zviri. Inotaura kufa kwaJesu, but inozotaura zvekukunda kwaJesu. Muzita raJesu. Amen. Inotaura kukunda kwaJesu nekuti kunyange akafa haana kuramba, akafa akamuka. And he is alive today. Hallelujah. Topane victory yedu maKristu pakuti Jesu akafa, asi rufu hauna kugona kuramba rwakamubata. Unozonzwa Paulo akutaura achiti rufu rumborerwa rwako rwuri kupiko. Muzita raJesu. Amen. Zvichireva kuti rufu harusisina simba nekuti Jesu akafa, but rufu haruna kugona kuramba rwakamubata, akamuka kuvakafa. Muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Saka now kana tatora munhu akadai, Satani akafunga kuti agona amuuraya. Nevamwe vaimuona pairoverwa waitomutsvinira vachiti iwewe wakaita minana yakawanda. Why can't you save yourself? Muzita raJesu. Amen. Neiwe baba yanga ari pamuchinjikwa yakati wadii kungozviponesa kuti wandibatsirawo nesu. Akangwara akati iwe matauriro auri kuita haasiriwo. Isusu panapa tiri kuroverwa nekuti tine nyaya dzatakapara, but murume uyu haana chaakaparawo. Muzita raJesu. Amen. Haleluya. Akatozorangarirwa naizvozvo. Ndiri kuti iko masikati ano, ndiri kuti tina Jesu asingakundikani. Rufu rwakashaya simba pamusoro penyama yake, honye dzakashaya simba pamusoro penyama yake, akamuka kuvakafa, and he is alive forevermore. Muzita raJesu. Amen. Saka iye ndowatiri kuti ngatirambei tiinaye ari kurutivi rwedu. Kana tichiti ari kurutivi rwedu, handisi kureva kuti achifamba ari pasaidi. Ndiri kutaura kuti iwewe ari kusaidi rako panyaya dzako dzinoitika muupenyu hwako. Ari kusapota iwewe, anenge achimira newe, achimirira iwewe panyaya dzeupenyu hwako. Anenge achimira newe, ari kusaidi kwako. Pana ari kutidzidzisa masikati. Muzita raJesu. Amen. Saka nyaya yedu iri pakuti tirambe tichikonga Kristu, tirambe tichitsvaga Kristu, presence yake irambe irimo muupenyu hwedu. Iye achifamba nesu, panosimuka hondo iye anenge ainesu. Muzita raJesu. Amen. Handizivi kaillustration kandikapaka kuti kakanzwisisa nevazhinji vari mumberi, but vati kurei vanogona vakanzwisisa. Iniwo ndakakurirawo kumusha. Muzita raJesu. Amen. Haleluya. Apa tinogona kukanzwisisa. Ukaona mufana achideda, ari kuziva kuti kuna mukoma wachamira naye. Muzita raJesu. Amen. Anogona kutotuka munhu mukuru ndomushaudha, but ari kuziva kuti kana nyaya yashanda pana achamira nani? Neni. Saka isu tinawano tinoziva kuti anomira nesu. Ngatirambei tichimukoka ave aramba ari kusaidi redu, nekuti iye haana hondo dzaanorwa dzaanokundikana. Kana amira isitaya kumashure iye apamberi, hapana hondo yakunorwa yaanokundikana. He is a conqueror. Muzita raJesu. Amen. Muzita raJesu. Amen. Now if he is a conqueror, isu tichitenda munakonga.
Bible riri kuti we are more than conquerors in Christ Jesus. Hatisi more than conquerors mune dzimwe nyaya kana kuti mune mamwe maspirits atingatenda maari kana kuti mune maancestors edu. Tiri more than conquerors in Christ Jesus. Muzita raJesu, amen. Saka bhanzi kana Mwari ari kurutivi rwedu, kana Mwari ari kurutivi rwedu, ndiani angatirwisa? Chii chingatirwisa chikakunda? Kwete pazvinhu zvose, all things, kana tichiti all we mean all. Muzita raJesu, amen. Kana Bible richiti all riri kureva zvese. Muzita raJesu, amen. So you are more than a conqueror. Nothing can separate you from the love of God. Unokwanisa kusangana nema persecutions, unokwanisa kusangana nema tribulations, but God, if God is on your side, you will still remain a victor. Muzita raJesu, amen. Hallelujah. You will still remain a conqueror, more than a conqueror. Muzita raJesu, hallelujah. Mwari watibatsire, Mwari watiitire zvakanaka. Pane zvinorwisana neupenyu hwako, zvisingadi kuti ubudirire. Waita icho nechicho, but uri kuramba uri panzvimbo hwako, kusimuka kuri kuramba. But kana Mwari ari kurutivi rwako, ndoda kuchallenja umwe munhu masikati ano kuti ida kuti Mwari arambe ari kusaidi rako. If God is for you, you will succeed in whatever you want to do. Your success is not much in your effort, but in success yako iri mukuti Jesu ari kurutivi rwako. Hatisi kuti hatisi effort. Effort tinoisa. But kana tina Jesu, our effort is amplified. Muzita raJesu, amen. Muzita raJesu, amen. Hallelujah. Urombe unarwisana neupenyu hwedu, unoda kuti tirambe tiri kwatakakurira tiri. Muzita raJesu, amen. Muzita raJesu, amen. But if God is on our side, hatirambi tiri marombe, tinosimudzwa naMwari, toiswa panemwe level yekugona, yekuti wekwako vakakuona vanoshambidzika kuti ndiwe here iwe. Muzita raJesu, amen. Chakonzeresa chii neinyaya yekuti Mwari ari kurutivi rwako. Muzita raJesu, amen. Hallelujah. Waestablishwa pana Mwari. Ndaparira thing ndaiona ndiri muofisi umu, ndakanyorwa Mwari. What a coincidence. Tiri kufamba nething imwe chete iyo yeestablishment iyoyo as a church, all church. Muzita raJesu, amen. Saka if you are established in Christ, wakamisa nheyo dzako pana Kristu, yeKristu oramba ari kurutivi rwako, hapana chingakukonesa kuita zvaunoda kuti uite. Why? Because you are in Christ Jesus. Wadzikisa midzi yako muna Kristu, waiteya nheyo dzako muna Kristu. Muzita raJesu, amen. For that reason, He is going to be on your side all the time. Pane mhindu wataimba wadzi kana munzizi munenge muchitirwira, kana mumoto munenge muinesi. Muzita raJesu, amen. I believe kuti atorwa una Isaiah, kunyange ukafamba nemumvura dzakawanda ndinenge ndiinewe, kunyange ukapinda nemumoto, moto haungakupisi. But taita kuti moto usapise, ari kutaura inyaya yekuti Mwari ari kurutivi rwake. Ndo pane nyaya yangu chete mazita ana. Muzita raJesu, amen. Zvinoda kuti isi Mwari watibatsire nguva dzose, Mwari arambe ari kurutivi rwedu. Kuirwere tikauya mumba ngatione Mwari ari kurutivi rwedu. Kana ari kurutivi rwedu anotikundira hondo. Muzita raJesu, amen. Muzita raJesu, amen. Hallelujah. My spiritual battles atinorwa nawo, kana Mwari ari kurutivi rwedu haangatikundi. Madhimoni erudzi kana Mwari ari kurutivi rwedu haangatiteveri kuno kwatiri. That's one. Muzita raJesu, amen. Muzita raJesu, amen. The
big is Mwari anenge ari kurutivi rwedu. Kana Mwari ari kusaidi kwedu, chii chingatiparadzanisa nerudo rwaMwari? Our God is a loving God. Ndosaka vakapa mwanakomana wavo kuti atifire pamuchinjikwa. Ndikutiko masata anaya. Ndikuti let us maintain a good relationship naMwari. Kuti Mwari arambe ari kusaidi kwedu. Kuti Mwari arambe achimira patinofanirwa kumira isusu iye amire. Muzita raJesu, amen. Panorongwa hodo dzinorongerwa upenyu hwedu, iwo Mwari wamire. Muzita raJesu, amen. Haleluya. Kana Mwari wari kurutivi rwedu, ndiani angatirwisa akakunda? Zvanzi hapana. Iye asina kuramba nemwanakomana wake, but akamupa. Muzita raJesu, amen. Kuti tiitirwe zvakanaka, asi haangagoni here kutipa zvinhu zvose. Muzita raJesu, amen. Haangatadzi kutipa ma-spiritual blessings, haangatadzi kutipa ma-material blessings kana tiri kurutivi rwake, kana kuti kana iye ari kurutivi rwedu. Why? Because we have a relationship with him day by day. Mwari ngavatibatsire, Mwari ngavatigonere. Mwari vanoda kumira newe, kuti vanoda munhu anovakoka kuti vange vari kurutivi rwako. Vanoda munhu anoramba achivatsvaga zuva nezuva. Vanoda munhu anonamata Mwari, achiinvita presence yake muupenyu hwake nguva nenguva, pese patinenge tiri, pese patinenge tiri. Then God will be on our side. When he is beside kwedu, hapana chingatirwisa chikakunda. Kundizindogara nditaurira vanhu kuti message yaMwari zvainoita. Kana Mwari paanotipa mamessage, would agree with me. Haumbotauri nhororo dzese dzatinozoparidza papulpit wafundisi. Vanongokupa one word. Muzita raJesu, amen. Isi tozongoripfekedza nyama dzimwe dzakawanda, but vanenge vatotaura. Muzita raJesu, amen. I believe God Mwari wari kuti if I am beside kwako, if I am on your side, nothing can conquer you, nothing can separate you from the love of God. But Mwari hawangowi kuside kwedu. Muzita raJesu, amen. Hallelujah. Kazoereka John chapter 1 verse 11 and 12. Zvonzi akauya kunewe kwake, but wekwake havana kumugamuchira, havana kumuziva. Asi kune vakamugamuchira, akavapa simba rekuti mwana waMwari, wasina kuberekwa nemutoo wenyama, asi wakaberekwa pamweya. Muzita raJesu, amen. Muzita raJesu, amen. Munoziva nyasha dzaMwari dziri available, dziripo. Rudo rwaMwari ruripo, but harungoendi kune munhu wese wese, ruri kunoenda kune munhu anobhiliva, ane faith muna Mwari wacho, anotenda kuti Mwari wacho ane zvaanogona kuita muupenyu hwake. Muzita raJesu, amen. Ndopanzi, if God is for us, who can be against us? Muzita raJesu, amen. Paulo, chapter 7, he was struggling with sin. Zvandinoda kuti ndiite zvakanaka, zvandinoziva, hazisirizo zvandinoita, but zvandinoziva kuti sin ndo zvandinooneka ndichiita. Ari kutideva, but avo vakuita kana Mwari ari kurutivi rwedu, even sin cannot overcome us. Why? Because we are no longer walking after the flesh, but we are walking according to the Spirit in Christ Jesus. Muzita raJesu, amen. Muzita raJesu, amen. Hatichafambi nemutoo wenyama. Why? We are now in the Spirit. Muzita raJesu, amen. Mwari anenge akusaidi kwenyu, taakufamba tiri mumweya. Kana taakufamba tiri mumweya, zvaitikunda hazvichatikundi. Muzita raJesu, amen. Muzita raJesu, amen. Hapana tinogona kutikunda kana Kristu ari kusaidi kwenyu, kana Kristu akamira nesu, nekuti tamuinvita, tatenda maari, taane faith maari, kuti iye ndiye mudziki
achagona zvakare kutisimudza. Muzita raJesu, amen. Muzita raJesu, amen. Mwari watibatsire, Mwari watigonere, Mwari wamire nesu kuti tigone kuramba tichiita kuti Kristu ange ari kusaidi kwedu. Rizinde kuti kana ari kusaidi kwedu zvedu hazvikoni. Muzita raJesu, amen. Muzita raJesu, amen. Kana ari kurutivi rwedu Mwari zvedu hazvirambi. Tingambofoira, tingambokundikana, tingoti mabattles, but eventually tinokunda nekuti ari kurutivi rwedu. Ndiani angatirwisa akakunda kana Mwari ari kurutivi rwedu? My plea to you, Maskatana, David, keep God on your side. Challenge yatinayo ndeyekuti tinobva pana Mwari, but we must keep God on our side. Kana ari kusaidi redu isusu hatina hondo dzatinorwa dzatinokundikana. Muzita raJesu, amen. Ndine chimwe chinhu chandakagutsikanawo nacho chandinogara chitaurira vatendi kuti munoziva here vatendi kuti hondo dzatinorwa nadzo zhinji dzacho dzakatokura zvisingaiti, but Mwari wanongotirwira. Dai taizviratidzwa, dai taizarurirwa meso edu kuti tidzizive, taingofa tisati dzatongosvika patiri. Muzita raJesu, amen. But because God is on our side, anotirwira hondo zhinji dzatisingaoni, dzatinochema dziya idiki. Muzita raJesu, amen. Zhinji dzacho anotirwira tisinganodzioni. Why? Because tine ukama naye. Ari kurutivi rwedu, anodziona dziri kuko dzisati dzasvika. Muzita raJesu, amen. Iwe wozoona kuti masymptoms zvinoitika turi minor, akomana ndawira, but Mwari wanomubvira ka. If God is on our side, who can be against us? Kana Mwari ari kurutivi rwedu, ndiani angatirwisa? Muzita raJesu, amen. Muzita raJesu, amen. Witness. Handina zvakawanda zvanoda kutaura, asi ndo message yaramba ichidinisa. Muzita raJesu, amen. Kana Mwari ari kurutivi rwedu, ndiani angatirwisa? Ngatirambei tichiita kuti Mwari aramba ari kurutivi rwedu. Asi hapana chingatiseparata nerudo rwaMwari muna Kristu. Tinosangana nezvinorema, tinosangana nematambudziko, but kana Mwari ari kurutivi rwedu, nothing can separate us from the love. In fact, we are more than conquerors. You are a conqueror. You are more than a conqueror. This is the reason being evil, because God is on your side. Mwari ari kurutivi rwako. Iye ari kukusimudza because ari kurutivi rwako. Panoita kuti haungasimuki, iye anokusimudza. Why? Because you are ari kurutivi rwako. Anewe. Muzita raJesu, amen. Hallelujah. Ukanzwa David achitaura kuna Mapisari 23, kunyangwe ndikafamba nemupata webhuru worufu handivhunduki nekuti muneni. Anobvisisa presence yaMwari, anobvisisa kuti Mwari kana ari kusaidi kwake anokunda. Akarwa hondo dzakawanda, akarwisana nemapere, akarwisana neshumba, achikunda. Ndosaka asingavhunduki, achiziva kuti Mwari wanaye. Panozouya Goliath achimira apa haavhunduki, because anoziva kuti Mwari ari kurutivi rwake. Wamwe wakatsanangura kuti this is a veteran fighter, haungamiri naye. Isusu vanova kuti taita mazuva nemazuva panapa tichitya kunosangana naye, but iye ari kuziva ari kurutivi rwake. Muzita raJesu, amen. Wozonzwa Mapisari mauti, tichatanga hondo naJehovha, tichasvetuka rusvingo naJehovha. Kwete neefoti, kwete nekuziva, kwete neuchenjeri, asi nani? naJehovha. naJehovha chatanga hondo. Watanga hondo dzacho wodzikunda. Ndichasvetuka masvika nani? naJehovha. Muzita raJesu, amen. Vasikana Mwari ngavatibatsire
une hondo dziri kurwisana noupenyu hwako. Vachiziva kuti masikati ano kana Mwari vari kurutivi rwako uchakuda, uchasvetuka masvingo muzita raJesu. Amen. Zviripo zviri kurwisana noupenyu hwako, vati uchakuda nekuti Mwari ari kurutivi rwako. In fact, zvakandokudwa kare, Jesu akapedza basa pakuchinjikwa. Zvakuda vanotenda, vanotora nekutenda, vanogamuchira victory nekutenda. Mwari ari kurutivi rwavo. Muzita raJesu. Amen. Muzita raJesu. Amen. Ndisi kachagumira pano. Tende kufundisi nevhangeri rakanaka. Kana uine ane simba kurutivi rwako, hakuna unorwa newe ukakunda. Chinopa vanhu kurarama upenyu hwakanaka kana simba rekurarama kuziva ari kumashure kwako. Ndinogara kutaurira vanhu kuti there is no one who is subconscious or ignorant of the power that is behind them. Even our children, they are not ignorant of your power. They understand what you can do and what you cannot do. That's why you see even our children, biologically, avakumbire things that you do not afford. Every child is programmed according to the earnings of the parent. Meaning to say, iwewe semuKristu unorarama maringe nekunzwisisa kwaunoita Mwari nesimba rina Mwari muupenyu hwako. So otherwise you live at the level of your faith kuti Mwari vari kurutivi rwako kusvika papi. Amen and amen. Kureva kuti your children vepanyama, they only ask according to your ability. Hapana mwana akaberekwa mufamily isati anopafadzwa nemota anotaura kuti 2 kilometers kure chinongofamba chatosvika, but kana papa pane mota chikaita 50 meters chinoti where is our car. Kureva kuti chakanzwisisa the capacity at the family. NemuKristu anorarama maringe nekunzwisisa kwaakaita kuti Mwari vari kurutivi rwake kusvika papi. Kuna mulere vasikatana, hakuna iviri mukadzi wako chaiye haapengi zvekukumbira zvinhu zvinodarika salari yako. Akakumbira akazoti yapera wabva afriza, omirira futi kuti kupinde imwe, otanga futi kukumbira okombera, kana yapera wabva afriza. Why? Zvinoreva kuti mumaspiritual territories, mune mumaspiritual corridors, mune some form of understanding of the level of spiritual power by your side. Saka mfundisi vanoti ngarinyoro simba inorora Mwari ngariwande. Mwari ngavawande kusaidi kwako kudarika mazwi evanhu. Mwari ngavawande kusaidi kwako kudarika zvinobatika nemaoko. Mwari ngavawande muupenyu hwako. May the good Lord increase by your side, that it is easy to overcome when you need to overcome. Even ndinoyanofanira kuti zviri kuitika kudenga zvinonzwa panyika. Vana baba vepanyika vanowanzopa reference kuna baba vedu vari kudenga. Mwana kana ari mudiki 3-4 years hapana inobvuma kuti baba vake vanorohwa nemunhu. Dzinotozoti kuti nzwisisei zoona kuti chinenge chakachiponya kudarika baba vako. But it is certain level anenge achinofunga kuti kana mudhara akainzwa inogadzirisisa. NevaKristu mukava nekutenda mune vadiki vanonzi regai vadiki vauye kwandiri, ndo panotangira kusimuka kwemunhu. Fundisi maitaine shoko ranhasi. Kune vanhu vazhinji vari kuvimba kuenglish service nakachitiri. If you want protection, don't counter fate the evils that are on earth, but go and seek protection from Christ. When you know you are covered by the blood of Jesus, you are able to be confident against
kuziva kuti Mwari unozviita. Unoita chinonzi Mwari haazi Mwari kana zvakanaka. Pane pamwe paunofanira kuvharirwa kuti Mwari vachiratidzwa. Pane pamwe panofanira kuti pakavhara. Unyatsoona kuti panapa pakavhara. Newe unyatsoona kuti panapa pakavhara. Unoziva pamwe unotarisana murume nemukadzi unyatsoona kuti apa hatidariki. Apa hatidariki. Mozoti makagara muri mukutenderana kuti hamudariki. Mozoona madariki. Mobvunza kuti chii chaitika kuti Mwari vanga vari kurutivi rwedu. Kuona Sairasi vakanyatsotenderana kuti cheni dzakatisunga nejeni nevari panze vane simba kuti darika. Ndobva vakambozotanga kurumbidza Mwari. Kwakuzomuona ravhurika. Kwakutambisana kwakuona kuti nyama neropa hazvina kutizarurira. Bati Mwari vanodarika ropa nenyama raroka izvi ndovatitira. Amen. Mama anoda kuita present worship. Timbosvika pakuda kunamata. Ndimoti zvakanaka mwoyo wangu kukudza Jehovha. Timbotenderana ipapo kuti kana ivo vakakudzwa anouya kurutivi rwedu. When praises go up, His glory comes down. Praise and worship ngatitopinde ipapasa. Timbosvika pakuda ndimoti zvakakunakira kukudza Jehovha. Vavengi varipo nevaroi nevakakukondera. But mangwana nemasikati zvakangonaka kukudza Mwari. Over and over, like a mighty sea, comes the love of Jesus.
Father, who art in heaven, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Our Father, who art in heaven, hallowed
tisati tanyengeterera vanorwara kana kutsvaka vari kuda kutendeuka. Ndine hama dzakaita commitment kumba yamutsvene vakashaura neni kuti vari kuda kutanga kubhadhara chegumi. Vamwe vacho vakazviita last month vakakundikana, but unozongokundikana uchida kuda kunyengetera nehama dzakadaro dzekuti ndakaita commitment yefriendless asi it just doesn't work out, kana kuti I've never really tried it, I'm trying it this month. Hama dzakadaro kunyengetererei. Pamwe pacho mababy steps anototorwa in presence of people. Ukatarisa vanhu vanobudirira, vanhu vanodeclare their desire in public. Chinochengeta vanhu kudeclare your desire in public. Pamwe pacho ukadeclare kubasa kuti kana muchida anoisa munamacho pabasa pano inini ane Christian pane umwe humwe unobva watoita because unenge wakuti ndakamboti wachengetedzwa nekutaura kwangu. Zvobva zvanzi vakamukunda nekupupura kwemiromo yavo. Not whatever you decree in public is very difficult to be reversed. Ndokutsvaka vanhu vari bold vari kuti isusu takaita commitment yekuti taakuda kutanga kubhadhara chegumi. That declaration iri kutonzikwa even nekuti spiritual world zvaiborambidza zvinotanga kuzeza kuti ava havachapatiki. Ndiri kutsvaga hamba, handina kuparidza yechegumi, handina kudina, hapana kusolicita, hapana kupusha. Kana mauri uchinzwa kuti mwedzi uno wamachi zvichienda kumberi, I now want to be a faithful tither seshoko raMwari zvarinotaura. Hakuna achakufonera, hakuna achakunyora pasi achiti zuva riyamakanya. But we want to make a statement in the spiritual world to make sure that your declaration is manifesting in the physical as well. Kune vanhu vakaita madeclaration mumwoyo make, I want to be faithful. Umwe munhu ari kuti ishoma, whatever you get and you pay a tenth of it, that's faithfulness. That level of faithfulness is the one that receives a reward. Hallelujah. Blokutenda Mwari neboldness yamaita. Kune zvimwe zvinhu zvinoitika nekuda this level of boldness. Kuti pamberi pevanhu declare kuna Mwari kuti inini from now onwards I want to be faithful with my tithing. Faithfulness in tithing is another level of understanding Mwari ari kundivi wako kuti chese chandinacho chakabva kwamuri. Hapana chiri matiri chandakashandisa wisdom, saka handine mbeu nekugoverana nemi. Amen. Even ikanzi 500,000 inouya kuna Mwari, ndakandisina 5 million yacho yanga kwamuri, so I'm giving it back to the giver. Ndiri kugoverana neakandipa. President wechiti muchitiimbira, president wechiti muchiimba hymn, president wechiti leader muchiimba hymn. Ndinokumbira maelders, ndichataura izvezvi ndichipedza ndokumbira maelders pamwe chete namufundisi namufundisi titurike maoko pamusoro pevanhu ava. Simudza maoko ako nditange ndataura izvi. Baba vakandituma muguta nechikonzero chevavakada kusarudza kuti vapone. Mazuva avakanditendera kuparidza paungano ino nekutaura izvi rei semufudzi munzvimbo. Baba ndakutaura izvi, ava vatendeka pamberi penyu Mwari ngavafudzwe nevatuma vazadzise the covenant that they've done. Asi Mwari hamusi musaruri vavanhu, hamuna vamakavipisa mukanyarara. Munoti I'm not a son of man that I should repent. Kana zvadai pamberi pevanhu nepamberi penyu Mwari, paaratani yenyu Mwari yamakazvizodzera, ava ngavasiyaniswe nevasingatendi. Vararame upenyu hunoratidza kuti they've done an agreement in a spiritual transaction with you. Mweyamushenda kutendai pataakuvaturika maoko, mari dzinofanira kuuya kwavari ngadziuye nekukurumidza. Parege chingabata pfuma kana chingavatadzisa kuzadzisa zvavareva pamberi penyu muzita raJesu. Linda vachitiimbira, vana baba
vanonyengeterera vanhu pamwe chete namufundisi uyai titurike maoko pamusoro pevana ava muzita raJesu tichiimbirwa nepraise team pfugamai paaltar. I want your knees on the altar. Kachiri direct someday. But ukazotarisa after some days ndokuona tamaifunga kuti mafanisi haazi mafanisi. Amen. Ma-declarations ndo anoita kuti zvinhu zvibatike. Aunoita iwewe semunhu. Ndinorangarira I grew up from a very disadvantaged family. And I rose from there. Kune ma-declarations andakaita ekuti unonyatsoona kuti panapa ndikuita mafanisi but haasi mafanisi. Unoona zvinhu zviya zvichimanifesta ende munoziva chinosiyana vanhu even mukatarisa muklasi tikadzokera kuteaching field mukainzi endai munoita assignment umwe akaita umwe akakopera umwe akaita umwe akasaita. That simple instruction ndio inokusiyanisa kuswenda exams wemaresults. Umwe anoita A umwe oita T. Same class, same teacher, same declaration but different response. Saka ma-declarations paanoitwa anotoshanda. Pane time yandakaita mufundisi pandaenda kuZimbabwe. Inini nekuda kwekuti ndakanga ndisina mari uye vafundisi vaindishumira havana kugama mazuva ekwaibhadhariswa mari for muchato kuti mufundisi vanopiwa so much for officiating a wedding. Isu vamwe takatadza kuchata nekuda kwemabiro saka tikaenda tikanochata kuti
tsvaga vafundisi 2-3 vakaisiva kuda kuedza kutaura navo vaida $100 iwo $100 yachanga iri more than vaisalari vananobatanzwa ukoti ndaziwo mufundisi vabaita vamwe muvhangeri vaitaurira vanhu ndoda kumusimudza ndipwanyire pasi kuti ndimunyadzisa but ndakaita declaration ndikati kwese kwandinonoparidza ini zvapedza kuitwa izvozvo ini handipererwire vanhu ndakatanga kuita influence kuti vaya vakanga vanzwa ndichibanirwa pasi vakatanga kuva neinterest yekundinzwa ndichitaura kune vanhu muupenyu wokuti unogona kuvarairwa vakataura statement inoita kuti unyadziswe ushaye munogara kune statement yekuti ikataurwa inokutadzisa kuenda kumberi mamwe mazwi evanhu akafanana nemakii anovhara madhoo avo zvakavanokuti ukanzi uri mbavha nyika ikatenda hapana chauchawana dhoo rekugamuchirika ravharwa nekii inoti mazwi evanhu sakune vamwe vaifunga kuti vanogona kundivhanira but ndopandakaita munamato ndikati Mwari kana tadarika apa ini chivhurai masuo kuti zviri kurongwa zvisiyane nezvinobuda vachipfuta moto vakati Daniel Meshach na Abednego ngavazve vakatovaona vaine kumwe murume vechifoo vachitorumbisa ipotendawo Mwari kuti mazwi ako anochinja marongero evanhu achibuditsa zvakasiyana nemarongero evanhu rega kurambidza vanhu kuronga but maresults ngaasiyane nezvavaronga rega kurambidza vanhu kukurongera but pavari kubudii kunyanya kuronga iwe nyanya kuenda kure nezvekurongwa but hazvibude vakanyarara zvinobuda uchita madeclarations ita zvina back to back agreements navanhu ukanzwa vanhu vati zvakati pamusoro pako chirega kumbwa nevataura ive iti Mwari kana vati zvakati imi Mwari itaisu hama iyoyo yakufundisa kimbani rauzoitaedza kuresa tatera kwete kuti ishumire but ione kuti payakati bwa kuti ndidimuke ndopandakanyanya kusimba ive vanhu vakamutarisa so vakatarisa vana vako so zvinhu zvisina kumira mushe vachifunga kuti vaona vanhu vekushandisa ivi iti Mwari munoziva kuti iwoimi ndakauya panyika kwete nekuda kwevanhu ndakatouyawo panyika nekuda kwenyu Mwari chiitai kuti zvizikanwe kuti my birth was not an error, my marriage was not an error, my presence is not an error. Vanhu nyika ngaipupure kugona paMwari pakufunga kwapara usambofa vakavharirwa madhoo nemasuwewa madhoo nemazwi evanhu a person's mouth can open a door for you. Gamuchiraiwo nhiki munhu kwayo atovhurirwa nhiki mukamuona chengetai maheri pekei atovharirwa but ndikuti pacho paunoda kuvharirwa Mwari ngavaiwo kurutivi kwako kuti vanovharira vaone kuti uyo avhaririki ana Mwari Bhaibheri rinoti muridzi wejeri paakaona ravhurika akuda kuzviuraya ponde akati musazviuraya tiripo isu tiripo ende kana mazoitirwo zvakanaka regai kusiya vachizviuraya vaitei vararama fambai naJesu kurutivi rwenyu toda kunamatira vanorwara kana usinganzwi zvakanaka uya tikunyengeterei if you are not feeling good today uya tikunamatira toda kunyengeterera vanorwara maelders uyai Bhaibheri rinoti pane vanorwara here pakati penyu vakuru vekereke ngavavaturike maoko pamusoro saka kunamatirwa uchirwara hauporeswi nevanhu unoporeswa necovenant yakaitwa kare kunzi kana paine vanorwara vaisirei maoko pamusoro uyai tikunamatirei maleaders chichimbirwa nepresti katinamatirei amai nekukurumidza ndinotaura izvi Jehovha avaporese vakude munovapora fundisi ngachishande tose pese pandinokumbira vanonamatirwa imimi munenge muri pati yevanamatiri Ropa ra Jesu
mujeri, angave mwana, angave mukoma, vangava tete, kana ungori nemunhu ari very close to you and they are in prison. I want to pray for the sake of that person. Wine hama mudikani ari padhuze newe ari mujeri. These are people that are neglected. They are guilty. They are not guilty. But I want to pray for them. Kana wine munhu ari close to you ari mujeri. Mwari kusumira mchana anogona kuvaitira nyasha vakatosuka. Nekuda kwekuti iwe watenda kuti Mwari anosungura hama idzodzo. Vamwe vacho vatori guilty. Vamwe vacho havazi. But for whatsoever reason I've make a burden, I want to pray for those people. Iwewe wakamiririra munhu ari mujeri kuti Mwari vamurangarire ari imomo. Vamwe vacho vakatokanganisa, but they regret it. But it is what it is. They are there. No one is remembering them. I want to pray for you with that person in mind. Mwemushene ngaone zvaanoita nemunhu iyeye kuti Mwari vamurangarire. Vamwe vacho they are guilty. Vamwe vacho they are inini handisi kubvunza takamuendesa kujeri, but ndiri kungoti Mwari paari in the area of confinement, can you not be merciful? Can you not be merciful to remember that person? God, Mwari zvavanoita tinedzimwe hama dzedu nesu pane pamwe pekuti unoita chinhu wapedza woti why did I do this? Remember, vamwe vanoita crimes nemaproblems, it's because they are possessed by a certain spirit. But kana vava area of confinement, isusu hatigoni kuvabatsira physically. Vanhu vane hatirapiti kuenda pamberi paMwari tichinokumbira kuti God of mercy, vanoti kunyange zvinhu zvedu zvakatsvuka seropa, come let's reason together. Hakuna munhu asina mukana wekuenda pamberi paMwari zvisinei nezvakaitika kana achingori mberi. Mwari anokupa mukana wokutaura naye. Manzwa zvandinokuedzesa soda kunyengetera hama kuti Mwari avaitire zvakanaka. Iwe vakamiririra hama kwaariko kwakavharirwa. I don't know what God wants to do with them, but handisati ndakambovanana vakaramba vakanyarara. Whatever answer he wants to give, let him be, because he is God. Pane baba vatinonamata tisingatozivi kuti Mwari vacho voitei, but we are in distress. We don't know the answer, but for sure we are in distress. Handitozivi minduro yandiri kuda. Wakambobvunza mwana wako here akati I'm hungry. What do you want to eat? What do you want to eat? What I don't know. Inini ziva zvekuita. Ndomuna vati vatiitira hama iyi. Isusu, we don't know what God can do to them, but we surely want God to say something or to do something to them. Nice. Pavari ikoko there should be connection. Inotaura navo. Pane zvinofanira kuitika. Pavari ikoko ndakaona Mwari vachipindura minamato yakaoma. Nhasi ngavangopindura minamato wehama idzi dziri confinement. Vamwe vakapfekedzwa zvihembe, vamwe varohwa makuseni, vamwe havana kudya, vamwe varara zvisina kunaka, kuchitonhora, vamwe vacho vakaremerwa. But denga rine tsika yekugozotirangarira kana takumbira. Nemakwasingati anotora kurikumbira. Pane hama dzenyu dzakavharirwa. Mwari toda kuvakumbira. We are not saying they are innocent, but we want to ask God. Kuti vangova Mwari panguva yavari. Kana usina hama yakambovharirwa, you don't understand this, but that's not a nice time. And we are saying, God, come here and help us. We don't know what's going on, but we want God to help us. Kugabaiti kunamatire mfundisi na mama wekuno tinamatire hama idzi munongozositare hama iyoyi. Mwari verukare vatitire zvakanaka. Ndinovimba kuti kune zvinoitwa naMwari vakuseni avasikati ano muzita raJesu. Havakundikane Mwari. Havakundikane
zvekudya vakatibvisira mazuva ekuchema. Tisu vanhu tine mukana wekurangarira vari pamazuva ekuchema vasina zvekudya. Tikaropafadzwa, tikakomborerwa, tikakanganwa vakaremerwa, pamwe pacho Mwari havatiitire zvakanaka nekuti vanotarisira kuti titakure mitoro yevakaremerwa. Zvakafanana nemumhuri, mukaita munhu anokomborerwa opiwa pfuma, Mwari vanotarisira kuti anotarisa vasati vave nazvo. Because you are an ambassador of the family. Ndokana chikuti pane yamunayo, pane yavakapiwa naShiyoyo, pane vamwe vakatomira kudya iyoyo, nekuti hamupiwi inokwanirana nemi, munopiwa neimwe yekupawo vamwe. Amen, amen. Mwari vachitiitira zvakanaka. Uya neofari nechegumi chako. Vanoswaipa vanga vasina kudzwa hange, tinoswaipa uya tikopa ofari.